Amen. I want to believe ndozvatinoshuvira ndozvinopangwa nemweya yedu kuti Mwari vakudzwe paupenyu hwedu, pakurarama kwedu, pamuitire wedu. Donzvo rekuuya kwedu nderekuti Mwari vakudzwe. Amen. Saka ngatitarise kuna Mapisarema 104 tiverenge vesi 1 kusvika pavhesi ya 4. Mapisarema 104 vhesi 1. Rumbidzai Jehovha mweya wangu, Jehovha Mwari wangu muri mukuru kwazvo, makafukedza nokukudzwa noumambo. Imi munofukidza nechiedza sechisimiro, munotatamura kudenga denga somucheka wetende. Ndiye unoteya matanda edzimba dzake mumvura, unoita makore ngoro yake, unofamba pamusoro pamapapiro emhepo, unoita mhepo nhume dzake, nomoto unopfuta vashumiri vake. Zakai muverenge vhesi 31. Kubwinya kwa Jehovha ngakugare nokusingaperi, Jehovha ngaafarire mabasa ake. Zvinofadze shoko ravo. Ndakutaura pamusoro pekubwinya kwaMwari. Amen. Ndokwatakadanirwa uye ndechikonzero tiri pano kuti Mwari vaparidze, Mwari varatidze, Mwari vaonese ukuru hwavo kuburikidza neupenyu hwedu. Remember, takataura tichapfuura pamusoro pekuti Mwari unoratidza kubwinya kwake. Paul woti kubwinya ikoko tinako mumidziyo ino yevhu. Ninipisika kwedu tiri vanhu vanokwanisa kurwara, tiri vanhu vanofa, tiri vanhu vanokwanisa kupfuura nomadambudziko. Asi Mwari pane chaakada pamusoro pemudziyo iwoyo wevhu uri subject kune zvose izvozvo. Mwari akada kuti aonese kubwinya kwake. Saka hatisi vanhu pasina, hatisi vanhu vatingazvitora at times sematorero atingazvitora nawo. Pane imwe nguva ndinokwanisa kupinda pakumanikidzika, kudakara, ndinoda kurasikirwa neidentity yangu, ndinoda kurasikirwa nekuti ini ndinombovani. Achiti ndakarikudza ndicharikudzazve. Saka at our lowest ebb, kana tasvika patinofunga kuti takundwa, patinofunga kuti tapererwa, patinofunga kuti hapachina chiripo, hazvireve kuti Mwari aonese zviri iye musituation iyoyo. Job akapinda nomakadaro, apinda muchimiro chakadaro. Bhaibheri rinokutaura chiti akabvarura nguo dzake, kwai akawira pasi akanamata Mwari. Muchimiro chokumanikidzwa, chokusvitswa pakuti haachisiri chinhu. What it looked like? Job kukudzwa kwake kwaiva pane zvaaiva nazvo, pfuma yaaiva nayo nestatus yaaiveri munharaunda yake yaita kuti vanhu vauye vachimukwazisa, vauye vachida kutaura naye. Nekuti kuuya kuna Job hawaenda usina chawakabata. Kuuya kuzoswera naJob hauende maoko asine chinhu, nokuti wakanga akakudzwa naMwari kuti apiwe
mablessings ose iwawo. But pazvakabviswa izvozvo zvaita kuti vanhu vauye kuna Job, akapiwa maronda aita kuti vanhu vaseme Job, Bible inoti ipapo akakudza Mwari. Amen. Saka ndakutaura pamusoro pekubwinya kwaMwari. Kunoonekwa sei? Kunouya sei? Uye Mwari unodei pamusoro pekubwinya ikoko? Tisazvibvisa muchimiro chezvakadiwa naMwari pamusoro pedu nokuda kwezvinhu zvangouyawo. Amen. Mukacherekedza patarawa pabhuku yamapisarema 104 ndo patiri kuverenga verse 31 ndinopesera kuverenga. Psalm 104 verse 31. Kubwinya kwa Jehovha ngakugare nokusingaperi. Jehovha ngafarire mabasa ake. Amen. Kubwinya kwa Jehovha rangu rinoti the glory of the Lord shall endure forever. Kubwinya kwake hakuna chinozombokubvisa nokuda kwokuti pane zvinoonekwa nameso avanhu zvavanoesteem kuti ndo zvinofanira kuva kukudzwa kwaMwari izvi. Kunyange izvozvo zvikange zvisisipo, hazvikonese kubwinya kwaMwari. Kubwinya kwaMwari chinhu chakaiwa naMwari kuti chiparidze nekuratidza. After all, rugwaro runoti zvinhu zvose zvatinoziva, zvatinoita nezvatinopfuura mukati mazvo, zvatingaona fanika tasvika kuudzamu kana kuukuru hwazvo, Paul anti achiti zvese zvatinoziva tinongoziva muchikamu. We know in part. Handiti? Amen. Saka tingafunga kuti takafuma, but takangofuma in part. Tingafunga kuti kupinda madambudziko, it's just in part. Saka kana uzere kunyangofara kwedu tinongofara in part. Kana uzere wazosvika ndo patichaona kuti pataifunga kuti hatina maturo, aiwa Mwari une zvaakavanzira nokuchengetera upenyu hwedu zvinodarika estimate kuti muchipimiso chiri chavanhu. Amen. Now, saka Davhidhi pane anotaura pamusoro pesimba raMwari nemabasa anoshamisa akaitwa naMwari. Kwai mabasa iwaya anoratidza kubwinya kwaMwari. Now, kubwinya ikoko akuzi temporal, akuzi kwenguva. Ndochikonzero Bible ichitaura chiti farai, ndinopamhidzazve farai. Andi munoona? Isu tinodanirwa kune chinhu chisingapedzwi nezvinhu zviri temporary. Andi munoona? Zviri isu hazvikoneswe nokuda kwezvinhu zvinopfuura. Hatishayiswi zvinofanira kuva kurarama kwedu nekuti pane imwe nguva tashayiwa chinhu chacho chichingodarika futi. Ati munozviona? Ndingafara kuti ndaguta, ndaguta, zvinhu zvose zvandiitira zvakanaka, ndakatoguta, asi ndakukuudzai kuti kuguta ikoko kunopfuura futi. After some hours, ndakunzwa nzara futi. Can you see? Ndikangonzwa nzara futi, ndikatomanikidzika kuti saka zvinondodi upenyu hwangu hwaoma nekuti ndine nzara, zvinhu hazvinondimirira mushe. Asi ndakukuudzai kuti nzara is something temporal. You remember that man? Muprofita ati, nenguva ino mangwana, ndiro yeupfu ichatengeswa nemari yakati. Iko kwangu ine drought, kuine imbagwe yakanga yaitwa naSanhadhiri mambo weSiria, avhara migwagwa yese inounza zvokudya muguta, avhara nzizi dzese dzinounza mvura muguta, avhara
ikonomi zvese zvine chekuita nekurarama kwavanhu azvipfigira zvisingafungidzire. It's like nhasi ndikudze kuti mangwana nenguva ino bond redu 1 bond inenge yakutengwa $3 mukandibvuma. Pane munhu anga akaita zvinhu zvakadaro zvikabvumwa. Pando zvakaitika pamazuva iwani. Can you see? Amen. Nekuda kwekuti I don't care situation yakamira sei, haisi permanent. Amen. Inopfuura. Pane chinhu gwani chisingapfuure ndiko kubwinya kwaJehovha. Amen. Can you see? Saka hatiraramiswi nezvinhu zvinodarika, tinoraramiswa nezvinhu zvinogara. Saka Bhaibheri ichiti shoko raJehovha rinogara nokusingaperi. Andi munobona. Saka Mwari Ishe Jesu akataura kuna Peter akati paruware urwu ndichavaka kereke yangu. Mwari haavaki zvinhu zvake pane zvinhu zvinodarika. Andi munobona. Mwari haavakire iwewe pane zvinhu mangwana zvinenge zvisipo. Nokuti nhasi ndinemba, just imagine vanhu vakanga vari kuchimani kuya and recently kunana blanta yakumalawi kuMozambique. Handiti munhu anga akagara patafura achidya magetsi akabaka ari 10 roomed house ine zvese zvingavapo zvinodiwa. What happened? In no time matombo akatanga kubva mugomo achikunguruka achiflatina imba iyo pasara pasina chinhu. Ndiyo nyika ndozvinhu zviri pano. Amen. Can you see? Azvigari. Amen. Zvinopfuura. Hazvina permanence. Hazvina futi assurance yekuti zvinopfuurira mberi. Saka hatibviswi pane chinhu chiri permanent nokuda kwezvinhu zviri temporary. Ati munozviona? Ndochikonzero takadanwa kushoko raMwari, takadanwa kukutenda, takadanwa kukuzarurirwa, takadanwa kune icho chinorarama. Amen. Ndochikonzero Paul achizoti chinhu chinotyisa kwaiwe rufu, rumborera rwako rwuripi? Iwe guva, kukunda kwako kuripi? Asama chii chinotivhundutsa sekufa? Chii chatinotya seguva? Anything chiri associated neguva chine kamiti karipo. Ani munobona? It's like, okay, imimi mukandiona ndakagara pamusoro peguva so ndichinwa drink yangu, munotiti mungaimungani mose ndakagara paguva ndichimwa drink. But what is guva? Guva pakamigwa munhu pasi apa. Izvo zvatozivi kuti patakagarapo wakagarapo pane guva riri pasi apa. Pakamigwa munhu some 200 years ago. Unoziva? But nokuti hauzvizivi wakatogara ufunga kuti ndakagara panhu pakanaka. Saka inini ukandiona ndakagara paguva ndichimwa drink, musha kuti kana ini ndikakuonawo futi ndotoziva kuti akagara paguva. But what is guva? Rinotyisa because of zviri pfungwa yedu pamusoro pekufa. Asi zvinodarika. Amen. Saka hatibviswi pakunamata, hatibviswi pakutenda, hatibviswi pakumira kwedu nekuda kuti paitika zvinhu zvatinoziva zvedu kuti zvichadarika. Nhamo yangu yandingaona nhasi ichadarika. Mufaro wangu wandinawo nhasi uchadarika. Amen. Can you see? Because nashuwa ndikufunga kuti kana ikabuda munhu no problem ndichangonopinda motikari mangu. But ndikuudza kuti motikari rimwe zuva ndichangoti ndichistarta ke moto mbumu chatochishema zvinodarika. There's nothing permanent. Zvinofanira kubata upenyu hwedu nokutikanganisa pakutenda. Nekuti zvinhu zvose izvozvo zvinopfuura. But pane chinhu chatakadanirwa, kugwinya kwaJehovha kunogara nokusingaperi. Saka Mwari nokuda kuti kugwinya kwake kunogara nguva yose anayo a permanent standard
nacho chimiro chisingadariki chinoratidza kubwinya kwake. Ichecho achigunzvaniswi, achikundwi nechinhu chinopfuura. Amen. Towisana. Kuti muone something about death yandikutaura. Ngatiende kuna Veremu chapter 11. Veremu chapter 11. Veremu chapter 11. Verse 4. Veremu chapter 11 verse 4. Nokutenda Abheri wakabayira Mwari chibayiro chakanaka kune chaKaini, akapupurerwa nacho kuti wakanga akarurama, Mwari achipupurira zvipo zvake. Naiko kutenda iye kunyange afa hake uchangotaura nazvino. Abheri nekutenda chakaita kuti aite zvaakaita, chakaita kuti anamate munamatiro waakaita, chakaita kuti akwanise kumira achibvuma kufa. I want to believe Abheri haana kuzvidzivirira, haana kurwisa Kaini, haana kutsvaka kupukunyuka kuruoko rwaKaini, nekuti Abheri unomiririra Kristu. Kristu haana kurwira kuti regai ndikupukunyuke kufa, haana kudaro. Akati kuna Simon Peter akanga amutisha mufananidzo, akati bva kwandiri Satani. Anoti akatoudza Judas Isakari akanga achangononoka arikutendera achingotendera, akati ashamwari chaunoita ita nekukurumidza ndipinde pamukombe uno baba. Andi munobona, haana kuramba, haana kurwisa. Isaka achiitwa chipiriso, haana kurwisa, haana kuramba, akabvuma. Ndochikonzero pano Abheri toona nyaya yekuti kufa ndochinhu chatingatya, ndochinhu chatingati aiwa chinotibvisa. But no, zvanzi neBhaibheri, kunyange akafa asina zvino unomutanga. Haukwanisi kuparadza, haukwanisi kubvisa kubwinya kwaMwari nechero chimiro, nekuti zvose zvimiro zviripo zviri temporal, zvinodarika. Amen. Ishe vatibatsire, hazvigari. Saka Mwari unotidanira kune chinorarama. Saka Mwari nguva yose une chimiro chiripo chinoparidza, chinopupurira, chinoratidza zviri kubwinya kwake muupenyu hwedu. Amen. Simba rake, ropafadzo yake, izvozvo hazvisizvo zviri mugumo wokutenda kwedu, asi zvinoratidza kuti isu takatenda. Amen. Zvinoratidza kuti matiri mune chinogara chinorarama. Amen. Isaiah 43. Can you read verse 1 to 7? Amen. Isaiah 43 verse 1. Asi zvino zvanzi naJehovha wakakusika iwe Jakobho, wakakuumba iwe Israeri, usatya hako, nokuti ndakakudzikinura, ndakakudana nezita rako, uri wangu. Read on up to 7. Kana uchipinda nomumvura zhinji ndichava newe, kana munzizi handingakunyudzi, kana uchifamba nomumoto haungatsvi, nomurazvo haungakupisi, nokuti ndini Jehovha Mwari wako, mutsvene waIsraeri, muponesi wako. Ndakaisa Ijipita ruve rudzikinuro rwako, Etiopia neSebha panzvimbo yako. Zvawakanga uchikosha pamberi pangu, uchikudzwa nokudikanwa neni, naizvozvo ndichaisa vanhu panzvimbo yako, namarudzi avanhu panzvimbo youpenyu hwako.
usatya hako nokuti ndinewe. Ndichauyisa vana vako vabve kumabvazuva nokuvaunganidza kubve kumavirazuva. Ndichati kurutivi rwokumusoro varege nokurutivi rwezasi kusavadzivisa. Uyai navanakomana vangu vari kure navakunda vangu vari kumigumo yenyika. Mumwe nomumwe unodanwa nezita rangu wandakasika kuti ndikudzwe, wandakaumba zvirokwazvo wandakaita. Amen. Verse 7 inokumbira chiti mumwe nemumwe. Amen. Wandakadana nezita rangu. Amen. Saka zita raMwari aribvi mune zvaachava, rinobva mune zvaari. Kana tichitumidza munhu zita isisu, tiri kutumidza zita iroro netariro yezvichava munhu iyeye. Andi munobona tomuti mufaro kuti zvive muupenyu hwake nemuupenyu hwedu muve nomufaro. Tiri kumutumidza anticipating, takatarisira kuti ndo zvazvichava. Amen. Ndizvodi. Asi Mwari haadanwe nezita nokuda kwezvaaita kana zvaachaita. Unodanwa zita richitaura zviri iye. Amen. Saka mumwe nemumwe akadanwa nezita raMwari. Mwari haasi muponesi nekuti akakuponesa. Mwari haasi muporesi nekuti akakuporesa. Mwari akaporesa nekuti muporesi. Anti munobona. Saka zita rake riripo asati aite chinhu, nekuti zvose zvinoitwa naMwari zvinopangidza zviri iye. Ndochikonzero kana taakuunzwa kuna Mwari, hatiunzwe kuchiito chaMwari, tinounzwa kuna Mwari unoita. Towisana. Amen. Saka kana uchide chinhu kubva kuna Mwari, aikona kuunzwa kuna Mwari nekuda kwezvaangangoita. Uruda kuporeswa, uruda kuropafadzwa, uruda kuitirwe chinhu. Hatikwegwi neizvozvo, tinokwegwa nezviri iye. NdiMwari. Amen. Kana ari Mwari, hatikutani, hatipotsani, hatinzvengwi nezviri kugwinya kwake. Nekuti chimwe nechimwe chaanoita patiri anochiita nezita rake. Amen. Ndochikonzero tichibhabhatidzwa muzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Ati munobona. Ndochikonzero muranda wakandase akati achiona mvura akati ichiko chingakonesa kuti ndibhabhatidzwe. Chaaida paya waida kubatanidzwa nezita. Vanhu vakazadzwa noMweya Mutsvene vamaKoniriyo. Pita akati ndiani ungadzivisa mvura kuti ava vabhabhatidzwe vapiwa Mweya Mutsvene sesu. Pazuva rePentekosta akati vamubvunza kuti chaiteiko, akati tendemukai mubhabhatidzwe mumwe nemumwe wenyu. Ndo chinhu chokutanga chakashuviwa navanhu vakakweverwa kuna Mwari nezvokwadi yeumwari hwaMwari. Amen. Towisana. Nokuti handingagare 10 years muchechi ndichishuvira ndichida the blessings zaMwari, but mandiri musina hanya, musina shungu, musina chinondikwevera kuti aiwa ndoda kubatanidzwa nezita raJehovha. Ndoda kuigwa muzita rake, ndoda kumuka muzita rake. Andi munoona, that's where the glory comes from. Isho vatibatsire. Saka pano ari kuti ndichaudza even the north kuti let go. Ndichaudza kunyangwe mavirira kuti rega vanhu vangu vauye. Ndichavadana kubva kwose nemhaka yei
nemhaka yokuti Ishe anointrodusa nyaya yake achiti, ndini Jehovha ndakakusika iwe Jakobho, ndikakuumba iwe Israel. Now, kana Mwari achitaura pamusoro pezviri zvake, anotaura pamusoro pekuti akasika, akafoma. Ndo patine shoko ratinoti isusu chiturusi chaya chatinoshandisa kugadzira zvidhina tinochiti foroma, tinochiti form. Chinhu checha chakagadzirirwa kuti ukaisa dhaka imomo ribudise chitina chinodiwa, chine measurement inodiwa. Saka Mwari paakagadzira iwewe haana kungokuita ungoti ameno zvinenge zvavaiko. Mwari formed you, akakugadzira nemutoo wakaringanira chaakada pamusoro pako. It's not a mistake kuti uve munhukadzi. Hazvina kungoita mawira mombe kuti uve munhurume. You are zvauri nekuda kwokuti Mwari ndozvaakatemera paaiumba iwewe. Dhavhidhi kuti achiti akaumbwa nenzira inoshamisa. Paakazviita aizviita nechikonzero chechaakada pamusoro pako. And you never feel short kuti anyini dai ndakaitwawo murume ini ndichitoparidzawo, dai ndakaitwa ine hangu munhukadzi ndichitoenjoyawo zvakadai nezvakadai. Hazvimo mauri, nekuti you were specially made. Towisana, hakuna chinhu chakasonganiswa neupenyu hwako, hakuna dambudziko rakauya nenzira yako, hakuna mufaro, hakuna blessing yakauya nenzira yako isina kugadzirirwa kuti iwewe upfuure nomairi. Saka hakuna chinokunetsa, hakuna chinokukonesa kuti uwane zvakadiwa naMwari pamusoro pako. Amen. Imagine kuti kune murume akazvarwa riri bofu, haana kuzoita bofu, akatozvarwa riri bofu. Zvikomana zvimwe pazvaenda kunoshambira aisakwanisa kunoshambira navo. Zvikomana zvimwe pazvaenda kutamba bhora aisakwanisa kutamba navo. Zvimwe pazvaenda kunokwira miti akanga asikakwanisa kuenda navo. Zvichienda kunoredza hove anga asikakwanisa kuenda, kudai angogara ari pamba. Kudakara chaakangoziva chinokwanisa kuitwa muupenyu kungogara nepanopfuura navanhu akabata ndiro yake achikumbira. But one day Ishe akauya nepaari akamuti unodei, akati Ishe kuti ndione. Amen. Jesu akamutora akaenda naye padivi, akapfira mate, akatora akakanya dope nemate iwayo, akamuzodza maziso, akati enda unogeza mudziva reShilomo. Zvinoreva kuti kutumwa. Amen. Nzizi dzatinadzo namadziva atinawo namalecture atinawo zvakaitika pakaitika mvura iya yokwanoa yakachinja chimiro chakanga chiripo. Pakava nemvura dzakawandisa dzansiko pamazuva ekutanga. Saka mune izvozvo mvura yaNoa ichinaya zvakadhairetika kuti pave nenzvimbo, pave nerwizi runokwanisa kunogadzira dziva iri reShilomo. Amen. Raifanira kuvapo kuti murume uyu akaberekwa riri bofu aende kunogeza imomo adzoka Shilomo. Kubwinya kwaJehovha ndiko kusingaperi. Amen. Saka tinombova vanani, tiri maonekere ekubwinya kwaMwari. Zvaungapfuura nomukati mazvo zvingagunjana neupenyu hwako. Hazvisi amisi, hazvisi kuti zviri offside, zvine chinangwa. Saka vakabvunza vanhu kuti ko zvino seiko munhu akaberekwa riri bofu. She vakati zvakatenderwa kuti kubwinya kwaMwari kuratidzwe. Amen. Amen. Nekuipa kwazvo nemadisadvantages akapfuura nemupenyu hwomurume uya nezvaakashayiwa in life, Mwari akazvitendera kuti kubwinya kwake
kurumbidza. Amen. Amen. Saka isu Mwari unotaura achiti iwe Jacobo ndini ndakakusika, iwe Israel ndini ndakakuumba, usatya. Amen. Amen. Nokuti ndakakudzikinura, ndakakudaidza iwe nezita rako, uri wangu. Amen. Notenda Mwari. Saka Mwari unoratidza kubwinya kwake, akasarudza, akadana, akatsveta padivi vaakada kuti aparidze ukuru hwavo nomavari. But Mwari akatora pattern, akatora system, akatora chiitire chavanhu kana chinongovako kuti zvive ndizvo kubwinya kwake, zvoreva kuti ari kutokopa pane zvakaitwa nomumwe. But Mwari haakopere kana akuda kuratidza simba rake nokubwinya kwake muupenyu hwako. Amen. You are so unique. Amen. Hauna kufanana nemumwe munhu. Sure. Hauna kufanana nechimwe chimiro. Amen. Iwe wakaumbirwa Mwari achida kuonesa ukuru hwake. Amen. But ukazvidza izvozvo, ukazviona panga zvisina maturo, dai ndaifanira kunge ndichinamata Mwari, dai ndandiri waMwari, ndingadai ndakafanana noyoyo, ndingadai ndakafanana noyoyo. That cannot be. No, sir. Can you see? Handingatyi kutambura dai ndakaitawo munhukadzi nini, pamwe ndaitotinyazoziva kuti Mwari munamatwa sei, ndaikwanisa kuzoratidza simba raMwari, ndaikwanisa kuzoratidza kunamatwa kwaMwari. No. Zvandiri izvozvo ndozvakadiwa naMwari. Amen. Paul achiita Simoni pakudana kwake, haana kutora zvinhu zvine mbiri yazvo munyika, akatora zvinhu zvakazvidzika, zvisina chimiro. Amen. Nokuti ndozviri iye. Wakabuda sebukira nyoro panyika yakaoma, hakuna kunaka kwaari kuti simude. Akarohwa, akamanikidzwa. Isu tikamuti unotambudzwa, wakarashwa naMwari. Asi kuponeswa kwedu kwaiva paari. Can you see that? Kudzikinurwa kwedu kwaiva paari. Kuwanirwa kwedu rugare kwaiva paari. Nekuti kubwinya kwaMwari kuri permanent, hakupfuuri. Amen. Amen. And Genesis 17. Can you just read verse 7 and 8, Toga? Genesis 17. Or maybe before we get there, Isaiah, I think that I've seen there's something here. Isaiah. 43 must be 42. Let's just go back. Yes, verse 8. 42. Isaiah 42 verse 8. Ini Jehovha ndilo zita langu, kudzwa kwangu handikupi mumwe, kana kurumbidzwa kwangu kumufananidzo yakalezwa. Amen. Kubwinya kwaMwari haakupe kuno mumwe, haashe. Tochitaurwa panapa nditi haagoverani nomumwe kubwinya kwake. Kubwinya kwaMwari, kubwinya kwaMwari hakugoveranwi. Saka kana Mwari achionesa kubwinya kwake mauri, hausiriwo uri kubwinya, ndiMwari ari kubwinya. Kana Mwari achionesa simba rake mauri, hausiriwo une simba, asi kuti Mwari ndiye ane simba. Saka Paul achiti imimi chimirai musimba rake guru. Amen. Can you see? Isu tinoraramira maari. Saka Mwari akakuumba nemutoo wokuti aratidze kubwinya kwake zvakapfuura nemuupenyu hwako. You know, Mwari achida hake kuratidza kuti une simba rokuraramisa. Verengai pamusoro peshirikadzi yeZarefati achibuda kundotsvaka utsotso huviri
nokuda kwokuti apamba sina chokudya, pasisina ufu wapera, mafuta apera. But Mwari akikuratidza kugwinya kwake, haana kuutangira usiku uyu. Mumashure umo murume wake akafa. Vanhu vakaungana vakati, ko zvino Mwari waitireko kudai? Seiko Mwari watendera zvakadai kuti mudzimai asiwe nekamwana kadiki kakadai? Zvino achakaita sei kamwana ikaka? Zvichafamba seiko paupenyu? But in all that, Mwari aida kuratidza kugwinya kwake. Amen. Pakazouya Elijah achiti ndibikire chingwa. There we see kugwinya kwaJehovha. Amen. Murume uya akafa akasiya mudzimai wake aine tuvana tuviri. Wechikwereta akauya akati ndakutora tuvana icho tinotita varanda vangu, dakara mari yangu yabhadharwa. Elisha akapfuura nepo. Mudzimai akati, imi munoziva murume wangu ainamata Mwari, murume wangu anga akarurama, murume wangu aifamba nenzira youtsvene, haana kuita ukopo-kopo paakatora chikwereti ichi. Waitoshuvira kuti araramise mhuri yake, asi wakafa asati abhadhara chikwereti. Zvino vana vangu vakutorwa kuti vanoitwa nhapwa. Elisha akati, mune imba menyu muna cheno kunze kwechinhu ichi china mafuta mashoma? Chena unotsvaka midziyo. Amen. You remember one day mambo akashedza mumwe akati, ndimi akafamba naElisha, ndiudzewo mabasa akaitwa nomuprofita Elisha. Zvikanzi paiva nomumwe mudzimai akanga aine vana vaviri vakanga vakutorwa, vakanga vakunoitwa nhapwa. But Elisha akataura kuti pamusoro pekuti dira mafuta, midziyo mafuta akazara, nhapwa mudzimai akatengesa mafuta akabhadhara chikwereti. Achiri mukutaura, mudzimai achibva apinda muruvazhe rwamambo. Zvikanzi zvandiri kukuudzai testimony, uyo mudzimai wacho. Mambo akatendekera kumudzimai akati, ko waunzwa nei mukoti yangu? Ndine nyaya yangu yomunda wangu. Zvikanzi restore to the woman. Mudzorerei munda wake. Kwete kungomudzorera chete, zvamakarima mukakohwa for the past 7 years mumunda make mukaibvudza. Can you see? Amen. Ama hakuna chinoitika muupenyu hwedu chiri a mistake, nekuti Mwari wakatidanira kwaari se a permanent deposit yekuratidza ukuru hwake. Moshani namweni nekuti tinotiza nokuda kuti asvika pane chimwe chiyero, uyo munhu bum wabuda nepapa akunotsvaka matombo amapostoli, bum wabuda nepapa akuenda kun'anga unotsvaka bute. Because we forget the fact that we were specially designed kuti Mwari akudzwe muupenyu hwedu. Amen. Mwari arumbidzwe in every step yandofamba nomairi. Hazvina basa kufa kwani, hazvina basa kutambura kupi, Mwari anacho chaanoda. Ndochikonzero kana tazoyambuka on the other side, tichashuvira sei unambona sister yatinimbovabvunza zvakambofamba sei pano. Ndichada kunoona shirikadzi yeZarefati kuti how did you feel, how did you see it, papa? We are going to stay makore asingaverengeki enjoying zvakaitwa naMwari. Hey. Nokuti Rwanda ati tichakurukura. Amen. Amen. Makundire atakakunda nawo. This our God asi Mwari akachipa. Right. Asi tunoenda kwaari toda kundotsvaka zvisati zviri uzere hwezviri Mwari yedu. Andi munobona? There is much more zvatinopiwa naMwari. Amen. Zvakawandisa Mwari ada kuratidza kugwinya kwake mune chinhu chine permanence, chinhu chine ugaro hwacho pashoko rake. Ndochikonzero I always say, ngatigarei pashoko raMwari. Regai zvinouya zviuye, iwe usawanikwa uri kunze kweshoko raMwari. Kwai ndiwe Jakobho, ndakakuumba, ndakakusika. Ndiwe Israel, ndakakuumba. Ndiparidze ukuru hwangu ndokugwinya kwangu. Ndiye Mwari wakatidana kuti timunyamate.
Mwari wakatinakira hama. Mwari ane nyasha nehanya rimaeri. Mwari akatendeka. Mboni dzake dzinogara nokusingaperi. Kuramba kwake hamba kukuru. Kubata kwake kukuru. Simba rake iguru. Kubwinya kwake kukuru. Nokuti ndi Mwari. Mwari ulengo atipatsire. Amen. Amen. Kubwinya kwa Jehovah. Amen. Now tochi yenda pana Genesis 17 let's again. Genesis 17 verse 7 verse 8. Genesis 17 verse 7. Ichasimbisa sungano yangu pakati pangu newe navana vako vanokutevera pamarudzi avo ose kuti ive sungano isingaperi. Ndichava Mwari wako novana vako vanokutevera. Ndichakupa iwe navana vako vanokutevera nyika mauri mutorwa iwe, nyika yeKenani yose, kuti ive yako nokusingaperi. Ine ndichava Mwari wavo. Thank you. Now, toziva zvakaitika. Mwari wasika vanhu wavachota bindi reEden 5 chivi chapindira. Toziva tose kuti pakazova nokuwanda kwavanhu kubva kuna Seti. Vanhu vakatanga kuwanda vakavapo panyika neraino futi rokwa Cain. Vanhu vakawanda futi. Kupinda zvitoshi zviri saka Mwari awanza vanhu panyika. Tinoziva zvakaitika kuti Nimrod akasimukavo akaunza chimiro chiya cheBhabheri, akaunza ushe hweBhabheri. Zvadero pakava nokunamata kwakabva munzira yaMwari. Asi Mwari pana Genesis 17 tinoona kuti mushure mekuwa kweBhabhironi, mushure mekuwa kweushe hweBhabheri, Mwari unodaidza Abraham. Anoti, iwe Abraham, ndakakudana, ndakakusanangura, kuti iwewe unamate, uye vana vako vachava vanondinamata. Nenyika yandiri kukupa iyi, ndiri kukupa nyika iri permanent, kwai ichava nhaka yavo, ichava yavo nokusingaperi. Saka Mwari ari kuunza kuna Abrahamu mavonekere echinhu chinogara. Haasi kumupa nyika yaari kungopfuura nomukati mayo. Ari kumupa nyika ichava a possession, ichava yevana vaAbrahama nokusingaperi. Nemhaka yei? Nekuti Mwari unoda kupfuudza mberi kubwinya kwake kubva panheyo dzechisingazununguswi, panheyo dzechisingabviswi. Ndo madanirwo Mwari akatidana nawo. Hatina kudanwa kune zvinhu zvinongowo zvomusi iwoyo. Kunamata kwedu kuri homsa, kwakazara. Shoko raMwari kwatiri ndizvo zvese zvinodiwa paupenyu napakurarama. Hatina chimwe chatinonotsvaka kunze uko zvisiri shoko raMwari. Andi munobona? Handidi kuwana ropafadzo isiri shoko raMwari. Handidi kuwana kuporeswa kusiri shoko raMwari.
nekuti atiporeswe nechinhu chisati chiri zita raJehovha. Amen. Saka Mwari unodaidza Abraham anoti ndinokupa iwewe uve a permanent deposit, uve maonekere euzere hwamaonekere ekubwinya kwaMwari. Zvizive kuti Mwari ndiMwari, zvizive simba roumwari hwake, zvizive simba rekuponesa kwake. Akademonstrata muna Abrahama zvose zviri maonekere kuti Mwari upenyu. Sara wakanga asikakwanisi kuva nomwana, Abrahama wachembera kudarika nguva yatanga ava nomwana, Mwari akavapa mwana achisinjiri temporary chief. Kusvika pazuva ranhasi hapana anogona kubvisa that glory yezvakaitwa naMwari. Ati munozviona, amo ndo zvatakadanirwa. Hatina kudanirwa kune chinhu chinopfuura, hatina kudanirwa kune chinhu chiri temporal, asi kuti zvese zvinongouya nenzira yedu. Yes, tinoziva pane zvinhu zvatakambova nazvo nhasi hatisina, pane zvinhu zvatakambopfuura nemukati mazvo, because all things zvese izvi zvinopfuura. But pane a permanent deposit, pane isisu takadanwa kukutenda kuti kubva matiri muoneke zviri simba raMwari. Tichiziva chinhu ichi kuti izvozvo zvinooneka mumudziyo wevhu. Amen. Uchamborwara rimwe zuva, uchamboshayiwa rimwe zuva, uchamborara nenzara rimwe zuva, uchamborwadziwa rimwe zuva, asi pane chiri permanent chakaiswa matiri, ndiko kubwinya kwaMwari kwatinowana kubva mushoko rake ratakatenda saDhavhidha tikariviga mukati memwoyo wedu, kuti Mwari aparidze ukuru hwake. Ishoko kudenga watibatsira. Now, Abraham anoudzwa chinzi vana vako ini ndichava Mwari wavo. Haasi kudana Abrahama zvekutoreka iwe Abrahama wafamba hako amenesha zonge chikomberi. It's so permanent. Zvinotoone foundation, zvinotoone maruramire ekuti zvokunamatwa kwaMwari naAbrahama hazvipere. Nokuti Abrahama akabva, Isaka unenge uripo. Isaka paanobva, Jakobho aripo. Jakobho akufa akaudza vana vake 12 akati uyai ndikuudzei zvichazoitirwa muri paupenyu hwamuchararama. Kusvika zuva ranhasi zita rekuti Israel harina kufa, nokuti Mwari ari permanent. Kubwinya kwake haakupe kuno mumwe, kubwinya kwake haakugovane nezvinodarika, kubwinya kwake kunogara. Amen. Chicho unosvivira, chicho unoda, idambudziko ripi rokupfuura nemukati maro, vuya kuna Mwari asingapfuuri. Amen. Wana ichecho chinopfuudza mberi. Andi munobona, ndo chikonzero waMugabe vakaita that policy yeland. Usangowana chinhu chinoti musi wachiwanawo musi iwoyo chadarika. Wana the source, wana chinoita kuti zvinodarika zviuye. Kana wapiwa chinogara chichaunza izvozvo zvinongoenda. Is that right? Ndikakupa orange ndakuitira zvakanaka, asi ukaridya rapera. But ndikakupa muti wacho uchawana zvinodarika kubva pane chinogara. Ndikakupa chinodarika chichangodarika zvopera zvakadaro. Saka Mwari haana kutidanira kune zvinodarika, but anotipa zvinodarika kubva mune chinogara. Saka iwewe haikona kutsvaka, haikona kutamburira, haikona kushupikira kuti dai ndingori nechi zvinodarika ichi. Tsvaka ichocho chinokupa zvinodarika asi chichigara. Ishe vakati ini ndiri muzambiringa, imi muri matanda. Saka ngatirege kungofara namazambiringa anoberekwa.
ngatifarei kugara mumuzambinga uri sosi yeupenyu. Kana wanamirwa pane chiri sosi yeupenyu, iwewo uchaitwa futi chinogara, nokuda kwokuti wabatanidzwa kune chinogara, wava ari rinoraramira mune chinogara. Kubva ipapo nawo wakuita zvese izvo zvinodarika zvacho. Gore rino waita maruva, wabereka mazambiringa, adyiwa apera, next year futi mamwe maruva, waita mazambiringa adyiwa apera, next year futi. Can you see? Because uri kuraramira mune chinogara. Chinogara chiri kurarama musimba reupenyu. Can you see that? Saka kubwinya kwaMwari kunoraramira matiri isungatore shoko raMwari rinopa permanence, rinopa kupfurira mberi kwezvinoitwa naMwari muupenyu hwedu zvisingaperi. Amen. Kubwinya kwaMwari kuchiramba kuchiratidzwa. Amen. Now, saka Ishe unoti, let's just go back pataverenga pana Genesis 17. Taverenga, that was verse 7 and 8, was it? Amen. Verse 17. Genesis 17, was it? Amen. Okay, let me just find. Verse 7. Chasivisa sungano yangu pakati pangu newe navana vako vanokutevera pamarudzi avo ose, kuti ive sungano isingaperi. Ndichava Mwari wako novana vako vanokutevera. Can you see? Mwari ari kuisa chinhu, ari kudira concrete munyaya yake yeukama hwake naAbhurahamu. Ndakudaidza iwewe, but iwewe uchafa iwewe uchabva panyika, asi kubwinya kwangu hakufaniri kuti kupere. Saka vana vako vachava futi vanondinamata. Is that right? Verse 8. Verse 8. Ndichakupa iwe navana vako vanokutevera nyika mauri mutorwa iwe, nyika yeKenani yose, kuti ive yako nokusingaperi. Ini ndichava Mwari wavo. Thank you. For an everlasting possession. Ndichawapa nyika iyi nokusingaperi. Ari kuunza vanhu. Abrahama, ndakudaidza iwe, ndaita sungano newe. Asi pane chichaitika, one day uchafa. But sungano yangu haifaniri kuti ife, nekuti vana vako uchabereka vachava futi musungano iwe. Iwewe uri kundinamata ndiri Mwari wako, vana vako futi ndichava Mwari wavo. Saka Mwari pane chaari kutsveta apa chisingapfuuri, chekuti apfuurire mberi achiratidza kubwinya kwake. Uye ndaakuvapa nyika, kwete yekuti vangoroja nhasi mangwana vanenge vasisipo. Ndaakuvapa nyika as a permanent possession, ichava yavo nokusingaperi. Anti munobona? Saka Mwari haaiti zvinopfuura, haaiti nesu zvinongoita kuti angova Mwari wedu nhasi. Just because pane chakanaka chatika muupenyu hwako, pane chakadai chakanaka, ndopaunenge uchijamba muchechi, ndopaunenge uchipururudza, ndopaunenge uchiimba, ndopaunenge uchiita zvino, let a little problem come, uyo waakung'anga. Kureva kuti wanga uchipemberera chinopfuura. Aipamba ine chiri permanence mauri. Job akati Jehovha akandipa, Jehovha akatora zita rake ngarikudzwe. Aupfisi Job pane ichi chiri permanent. Mombe dzangu yes dzakaenda, but pane chakaiswa naMwari mandiri chekuti ndimunamate, ndichamunamata. Achipara maronda ake, achadira madota, achapara, achimunamata Mwari. Kuri eri kuti Mwari ane utsinye, anongosiya chingotambura, gore rino uya, nerinouya, nerinotevera chingotambura. Aiwa! Mwari akaisa mauri chinogara.
zvanzi ndida kuti ndikuratidze kuti Job anonamata Mwari kwete nekuda kwezvinopfuura. Tora zvese zvinopfuura uone kuti achandiramba here. Job akaramba amire. How we need vana Job vamwe nhasi. Amen. Vanorumbidza Mwari noupenyu hwavanorarama nekuda kwezvichaitwa naMwari mavari. Amen. Tine hunhu hwaMwari. Amen. We shall see patinopfuurira mberi. Mwari akaisa matiri, achiita matiri nezita rake. Saka achiti kuna Jacobo, ndakakuziva ndikakudana nezita. Izita ripi ratakadanwa naro naMwari? Ari shiramai ratakapiwa naMwari rekuti muchatambura, tichafa, mavuto. Hashiro mazita atoredzwa naMwari. Mwari ane zita raakakudaidza naro. Rine ugaro hwake nekuratidza kugwinya kwake, simba rake namaruramire ake ekuti iwewe uve unonamata Mwari. Ai Mwari vaitibatsira, ai Mwari vaitinzwira nyasha. Amen. Job hakuna zvaakaitirwa zvakakwanisa kumubvisa. Let's just read that. Job chapter 1. Job chapter 1. Job chapter 1. Okay, let me just get there. Verse 12. Job chapter 1 verse 12. Okay, it's not verse 12. Verse 8. Verse 7. 7. Jehovha akati kuna Satani, wabvepiko? Satani akapindura Jehovha akati, ndabva pakupota-pota nenyika napakufamba-famba pairi. Jehovha akati kuna Satani, wakacherechedza muranda wangu Jobho here? Nokuti hakuna munhu akafanana naye panyika, munhu wakakwana, wakarurama, unotya Mwari, achinzvenga zvakaipa. Ipapo Satani Mwari akarecognize, akatarira panyika yose, anovimba, anodada, anotoshaina naJob. Because zvaive Job aiva maonekere ezviri Mwari. Zita raMwari, hunhu hwaMwari nezviri Mwari zvairatidzwa muna Job. Anti munoona. Akati wamuona here zvorupota-pota napanyika? Kuna vamwe vari kunamata panyika zvinongova circumstantial, vanongonamatira zvavanenge vachingoda musiwe. Ndochikonzero Jesu akataura navanhu vaye vakamutsvaka murenje. Zvikati anchikutsvakai mamuri kupiko? Zvikanzi hamunditsvakiri kuti makaona chivi chinogara, hamunditsvake nekuti makaona chiratidzo, muri kunditsvaka nekuti mimi makadya chingwa. Zvino zvamakadya chingwa nezuro mukaguta, nhasi muchakangoguta here? Ani maane nzara futi, maakuda futi chimwe chingwa. Imimi regai kutambura nechingwa chinodarika ichi. Ini ndini chingwa chinorarama. Can you see? Paakavapoindira kwaari iye unorarama, ndopavakaramba vakati hakuna zvakadaro, sara wakadaro zita kwenu. Zvikanzi iwewe unofunga kuti uchaitei, uchisha uchatipa iwewe, ungafanana here naMozisi akapa madzibaba edu chingwa murenje. Zvikanzi haizvi
Madzibabenyu akadyamana murenje but yese akafa. But ini ndini chingwa chinobva kuna Baba. Amen. Can you see? Atisi kuda zvinodarika, yes, we enjoy. Tinofara nazvo. Asi atidi kungova nezvibereko zvisina muti wacho. Ngativei nemuti. Ngativei nechinogara. Saka Mwari akataura pamusoro paJob. Akati, wamuwana here Job muranda wangu anotya Mwari, anonzvenga zvakaipa, achinamata, hazvina basa, chingava chii chaari. Zvikanzi aiwana Satani ndiri kuziva sei achikunamatai, ari kunamata kuti akafuma, zvinhu zvedu zvinomunakira. Mwari akati, aiwa Job anamatire fuma. Job unonamata, bvisa pfuma yacho. Pfuma ikabviswa, vana vakabviswa, utano hwake ukabviswa. Job akati, Mwari wakandipa, Mwari wakatora zita rake ngarikudzwe. Wakamira pakunamata Mwari. Something chiri permanent. Mwari akaisa kukudzwa kwake mune icho chinogara. Saka akadaidza Israel akavaisa munyika inogara. Isaiah pataverenga paya 42 ozvoti, now ndichadaidza vana vangu kubva kuchamhembe ndovaudza kuti, now iwe the north, regedza mwanakomana wangu auye. Ndichaudza mavirira kuti tendera mukunda wangu adzoke. Adzoke kupi? Adzoke kunyika inogara iri permanent, iriko munyika yakapa Abraham is a possession, kwete pekungonoroja, pekugara is a possession. Saka ndine kwandinokwanisa kuvadaidzira, hazvina basa vatapwa vaenda kumusoro. Ndichaudza maudza nyemba kuti regedza vauye. Kana varegedzwa ikoko pane kwavanoenda kuri permanent. Ndochikonzo zvimapalestina zviri kuIsrael nhasi zvinongoti Israel yakauya panapa ikazvozvitorera nyika, tisani tiripo, mamuripo nokuda kuti makangouyawo. But nyika yakapiwa Abraham as a permanent possession. Awesome. Yes, Lord. Haisiyana Arafatiya. They are Israel. Saka zvina basa agara 500 years ari kunze kwayo. But kana Mwari akuda unomudzosa pane chinogara. Awesome. Ngatiraramirie hama pane chinogara. Amen. Hazvina basa ndingaputsika, hazvina basa ndingawa, asi mwanakomana wokurashika ndikagara pachitombo rimwe zuva ndichafunga kuti but there is a place yandinoti kumushaini. Kune nzvimbo kuna baba vangu, kune nzvimbo yandinokwanisa kuona pakuchamisa musoro wangu, ndo kwandakuenda. Amen. And paakanga akuenda haana kunooneka. Muridzi wenguru vakazongodzona dzazara minda yavanhu aita andi munoona. Ndo kwatakadanirwa hama, kuripo kuri kwedu hama, takadanirwa kushoko raMwari. Hazvina basa zvinouya, hazvina basa zvingaitika, but makadaidzwa kushoko raMwari. Ngatigarei pashoko iri hama, ngatiraramirei pariri. Because the time tofunga kuti you are disadvantaged, tofunga kuti handina chakati, tofunga kuti handina chakati. Ama, you possess all things iwe. Amen. Amen. Zvese zvinonzi zviriko ndezvako. But wakaipa nhasi ari kukuonesa fanika usina. But you possess all things. Amen. Nokuti takadaidzwa kuna anogara nechinogara. Bhaibheri rakuti achiti shoko raMwari rinogara nokusingaperi. Ama ndiye Mwari wakatidaidza. Amen. Saka Job, Mwari waikwanisa kureva pamusoro pake achiti muranda wangu, nekuti Mwari akaratidza kubwinya kwake kuburikidza naJob. Kuti kunyangwe munhu akafuma, still maari mune nzvimbo yaMwari. Job anga akafuma chose, but maari maiva nenzvimbo yaMwari. Pafuma yake yaiva nayo, kana vana vake vakaita mutambo, waitora kubva pafuma yake opa chipiriso kuti Mwari akangamwire vana vake. Zvatorwa zvese, Job akaenda paurombo hwake ihwohwo akautora sechibatiso
chekuti anamate Mwari. Mukutambura nomukurwadziwa kwakapfuura mukati mako akazvibata izvozvo ndo zvaakaunza zvaakauya nazvo kuna Mwari akamunamata. Chamupupuri chikadzaka, Mwari akataura kwaari ari muchamupupuri. Jobho akati aiwa ndakasingodzwa kunzwa kwenzeve zvino meso angu oona. Amen. Haana kuona muswe akanga ine pfuma yakawanda, akaona muswe akanga ane maronda, pfuma yese yapera, but akati nameso angu ndaona. Uyezve mudzikinuri wangu mupenyu, rimwe zuva uchamira panyika, ndichamuona ini, kwete mumwe. Handizoita zvokuudzwa kunzi ari kuno, ndichamuona ini nameso angu, kunyange honye yangu yadya nyama yangu, kunyange muviri wangu wapararira muguva, asi ndine something chiri permanent, chisingapedzwe nehonye, chisingapedzwe neguva, chisingaparadzwe nerufu. Mandiri muna Mwari unorarama. Madai Mwari aitibatsira ndokukuita kwatakadanirwa kwakuri, ndozvakadiwa naMwari pamusoro pedu. Hatisi vanhu nhando ama, hatisi vanhu vasina basa, ama muikonomi yaMwari mune zviri Mwari, ama ndo munoratidzwa kuti isisu Mwari pane chaakadi muupenyu hwedu. Dai Mwari vakatibatsira, dai Mwari vakatinzwira nyasha. Baba vedu makazvita